Toda kutendai muranda waMwari nekuuya zvepachirongwa chedu ichi. Yes, tinofara mawana nguva. Uye ndotora mukana uno kutenda maviewers edu. Vana mukoma Kithi Marwana na mukoma Tinashe Gunda vane marequest avo ekuti vambouyawo pano pachirongwa tichiwana kuwana my divergent answers. Okay. Uye tichibatsirana. Nokuti chinangwa chedu ndechekuti tese tiende kumusha. Ndizvo. But muzuva ranhasi ndoda kuramba tichienderera mberi nenyaya dzedu dzinobvunzwa nevatariri. Kazhinji vanouya kwandiri vachibvunza kuti munhu waMwari nyaya iyi munoiona sei. Mubvunzo ndoda kubvunzai nhasi. Okay. Uri simple straight forward. Sei tisingaoni vaprofita kuchechi kwenyu? Kana muchiti vaprofita murevei kuti musingaona vaprofita muri kutarisa chiro chamuri kushandisa imi? Munhu waMwari kwatinofamba kunonzwa uchinzi ndaona gomba kumberi. Wobva watsemurirwa nemo chaimo. Wobva unzwa kuti ndaona EP enemy of progress. Yes. Mulife yako. Wobva watoona zveshuwa kuti awo ndi EP wangu. Wataurirwa nemuprofita. But kuchechi uku kuwanza tizi kuzviona. Aiwa, you should not mistaken muprofita nemufemberi. Vantu vakasiyana kana muprofita neng'anga. Saka mubvunzo kuti sei tisingaona vaprofita kuchechi kwenyu. Prophets are raised by God. You see, they don't raise for themselves. They are raised by what? By God. Hatisi kuramba kaizvozvo. Yes. Because Acts 2 Peter achitsanangura Bible akakota Joel. Akati izvoni panguva iyo ndichaita sei? I'll pour out my spirit. Yes. And what? Your sons and daughters shall prophesy. Saka ava vari kutaura zviri kuitika muupenyu hwevanhu ka. Prophesying zviri kuitika muupenyu hwavanhu. That's not prophecy. Prophets are raised to point people to Jesus. You remember what verse iyoyo yamuri kukotai yakatozadziswa pana Acts 2. Peter ari kuti zvatiri kuita nhasi ndo zvakanyorwa namuprofita Joel achiti tichaprofita. What prophecy was made by Peter na Peter vari kuti kuprofita. Vakaprofita Kristu because he preached kuti Kristu wamakauraya Mwari amuita iko zvino ishe naKristu. He is now our high priest. They pointed people to Jesus. Prophets. A prophet is sent by God to do a special work for the church so that it may be edified. Church it will edified. So saka imi muri kuti vanenge vataura zvichaitika mangwana vasaprofita. No. Bible rinotaura pana 1 John chapter 4 verse 1 inoti vadikano musatenda mweya yose asi yedzai mweya kuti muone kana yakabva kuna Mwari. So whoever carries the title prophet in this last days, especially mazuva anaya, asati atanga kuprofita, he must be tested. Bhuku ndotaura kuti tione kana akabva kuna Mwari. Kana adudzira kahope dzandakarota. No, I serious standard yekuti ndiye muprofita. Because vesi kati muedzei iri kuti ane zvimwe zvaari kuita zvinogona kuita sekuti ndiwe chokwadi. Because a prophet a true prophet ane counterpart like inonzi a false prophet. Zvakafanana nekuti tine $10 ye original, tine $10 fake. $10 fake is a counterfeit. Ye $10 original tine dollar original ne dollar fake. But you know what, not $3 fake. Why it's not $3 fake? Because at not $3 original. So counterfeit only count as the original. Saka towaona sei wasangana nemunhu mukombi otanga tokudza nezveupenyu hwako. No, ndopandiri kutaura kuti imimi uri confusion yevanhu vanofarira kufemberwa zveupenyu hwavo. That's not prophecy. Because these things have been happening for a long time. Ndikubatei baba. Yes. Elijah akaita sei? Akaudza the watchman kuti yes, bhaketi rinenge rakachipa pagedhe mangwana. Asi iwo haute sei? Hauridye. Uchariona asi iwo hauridye. Aitaura nezveupenyu hwemunhu ka. Saka zvakasiyana nemunhu andasangana naye mukombi akanitaurira kuti mukoma ndiri kuona gomba mberi kwenyu. Pane vakateya gomba mberi kwenyu. Musafamba nepo mangwana. Zveshuwa ndichafamba nepo mangwana kuti mirai kufamba nepo. No, I think you are mistaken zvakawanda pana. Bhuku raDeuteronomy rinotaura kuti kana muprofita akamuka pakati pako
akataura zvinhu zvikaitika. Asi akazotaura kuti teere vamwe vamwari chiziva kuti haana kubva kuna Jehovha. You see, ndosaka ndiri kuti it's important that we test the prophets. Because anogona kutaura zvinhu zvoitika. But he teaches us to follow a false God. Yes. We have a verse inowanika kubhuku raFirst Kings, chapter 22. Panoburitswa pfungwa yekuti Ahabhu aifanira kunofa kuRamoti Gilead. So panoonekwa a vision Mwari ari kudenga. Then Mwari anoti Ndiyani watingatuma kunonyengera Ahabhu aende kunofa kuRamoti Gilead. Mwari ari kutuma kunonyengera. Parotobvunzwa mubvunzo. It's a conversation yakatonamika. Because there was a situation Ahabhu aifanira kutofa because anga asingateereri. Vesi kuti pakabuda mweya ukati ndichanova mweya weNhema mumuromo waprofita vake vese. Maprofits ake ndichaita kuti areve nhema. They are going to be false prophets. Anga ari maprofits aBaal. Vesi inotaura pana John chapter 8 verse 44 idzika inoti muri wababa wenyu Diabolos. Iye akanga ari murai haamire muzvokwadi kuti maari hamuna zvokwadi kana achireva nhema inoreva dzake. The devil ndiye anoassociatewa nenhema. Saka prophets can have a lying spirit in them that is given to them by the devil. Saka Satan basa rake office prophet. He uses counterfeit because anoziva kuti Mwari ane ma-true prophets. Hatisi kuramba. They are true prophets. They are also false prophets. You can't deny that. Because Bible knows rinodzidza. So you can say aiwa when on prophet. No. We need to test the spirit. And the Bible can actually test the spirit. Rinotiratidza kuti tinotesta sei. Rinotipa test yacho. Some prophets anofanira kubvuma kuuya. Whoever carries the title must allow us to test him. Because there could be a mandatory in a book. But you do not believe any spirit. Chatinoona ndechekuti unenge waudzwa kuti kune hama dzinotiroya. Kani imimi muri kundo zvandataura kuti n'anga dzinozviita but n'anga dzishandiswa naMwari. N'anga dzinoprofita. Hama dziri kutiroya. Okay, kuprofita ka. A prophet is a seer. Munhu anoona is a prophet. But chinomuonesa ndo chatiri kukurira nezvacho. Kuona harisi dambudziko. But chiri kukuonesa. Alright. Isa harisi kudhinaya simba rekuonesa kuti munhu anogona kuona. Ndosaka vhesi yati kana akaprofita zvikaitika chizocheka kuti Mwari wake ndiye inini here, haasi kuzoita dzidziso dzinopesana here naMwari. Saka tiri kuti isusu kuona kwemaprofits tinoda kutarisa kuti mweya uri kumuonesa ndewani. That's why it has become a difficult subject to many of us and many people out there. Vese vakabata kaBhaibheri mfundisi. Good. Vasi vese vanobata Bhaibheri. Ndozvanotaura kuti matest aripo. Kubata Bhaibheri haisiyo futi key. Yega. Because vano zvakawanda zvinofanira kutariswa. For example, let's give examples. Muprofita weNhema anotsanangurwa muBhaibheri zvaanoita. Matthew 24 verse 24 inoti anogona kuperforma miracles. You see, saka prophet can perform miracles. But I want you to understand kuti ndoda kuti tore subject yedu tichibva nayo kuOld Testament as we check kuti there's a transition. When you look Old Testament inoratidza kuti Satan anga asiri interested much kana ari kumapagan kings kuno vanhu vasinganamati kushandisa vaprofita weNhema. I want to counter my false prophets pakati pemaIsraelites. Okay. But ukaenda kuma-pagan kings, you're going to see kuti aishandisa n'anga nevaroi. Direct. You see Pharaoh in Egypt. Vesi inoti anga aine n'anga nevaroi. And hanzi vaiita mamiracles vachishandisa uroi. Zvotaura nevhesi. If you read vana Exodus 7. Unozoti pese paiitwa mamiracles nen'anga dzeEgypt dzaishandisa uroi. Ukaenda kuna Nebuchadnezzar. Yes. A pagan king. Anga aine varoi nevachenjeri nevafemberi. Ndo vachishandisa uroi. Sando vatava nawo here vangochinja hembe. Right. Let's see. Ndizvo here zviri kuitika. Now that's Old Testament for you. The devil is using n'anga nevaroi. Now when you go mu New Testament, there's a transition. When the gospel of the kingdom yakutanga kurowa. We are going to see, for example, n'anga dzakuita zvokunamata dzaya religious mu New Testament. They are now religious men. For example, Acts chapter 8 inotaura imwe n'anga iri papo inonzi Simeon. I want you to listen.
zvakaitika paSamaria pozi ndo pakamukira ng'anga iyi. Vhesi inoti zvino kwakuine mumwe murume wainzi Simeon aiva ng'anga kare paguta iro, aishamisa vanhu veSamaria achizvita munhu mukuru. He performed miracles. Vanhu veSamaria vakamuita munhu mukuru, anzi yanga iri ng'anga. Vhesi ina mberi kuti vose vaduku nevakuru, chirungu chinoti both great and small, vane mari nevasina, vakamuteerera vachiti munhu uyu isimba guru raMwari. Ing'anga iyi vanhu vakuti simba raMwari because vaona mamiracles zvamukutaura kuti ndafemberwa. Ng'anga dzinofembera. Vanhu vakabatsirwa naSimeon vakati Simeon munhu waMwari. But denga raiti ing'anga. He was performing miracles at Samaria. You hear the power of the gospel. Kuti vana Peter vakaparidza and ng'anga yakabhabhatidzwa. You see, so ng'anga dzinogona kuva kuita maprophets. Let me add. Muone kuti what is the definition of a false prophet? Acts 13. Tipa definition yemuprofita weNhema kuti munhu akaita sei. Ndiyani anonzi muprofita weNhema. Acts chapter 13 verse 6 inoti vakasvika paPaphos vakawana imwe ng'anga. Sapane ng'anga yaonekwa pana. Ndobva yati waiva muprofita weNhema. Chinonzi muprofita weNhema ing'anga yakuita zvokunamata. Angobata Bible. Ing'anga yakumhanya nechechi. Ofisi yachinjwa naSatan. Vasingade kuenda kung'anga direct. Vakuiwana in the name of a prophet. So you're going to see we have many prophets now. And they are doing basa iri pasina avaedza. Nzaka vhesi kuti test the spirit. Muprofita weNhema ing'anga. Saka zvakudzwa nevhesi kunzi chitora manje. I want kuti subject ive clear. No one should be offended nayo. And hapana mukristu anofanira achidefenda munhu anonzi muprofeti. No, you must not defend that person. Because Bible rati muedze muone. Saka iwe unoda kurwadziwa naye sei? Let us test him. Isu titendere timuedze. Iwe uchinatsoona kuti uri kuteera chaiye here. Kose uda kuti musashora vanhu. Hapana ari kushorwa. We need to test. Vhesi kati muprofita weNhema ing'anga. Sezokuverengwa kataita. Zvanzi vakaona muprofita weNhema yanga iri ng'anga. Iri kungoti tora ng'anga uisapa. Weishandisa kuedza muprofita. Ukaona zviri kung'anga. Zviri kuitwa nauyu wasangana nemuprofita weNhema. For example, hapana munhu atiri kushora. Ukaenda kung'anga, panoshandira ng'anga upinde nebhutsu. Unobvisa. Saka muprofita tomutarisa tikaona wachibvisisa vanhu bhutsu. Ing'anga. Muprofita weNhema. Ng'anga inoshandisa tsvimbo. Ine hari. Ine mbiya. Ing'anga iyi. Saka tikatarisa waari kuti prophet, tikaona paine tsvimbo, paine mbiya, paine hari. Tasangana nemuprofita weNhema. Ing'anga yakunamata. Iwe usamudefende, tiri kumuedza. Bible rati ng'anga ndiye muprofita weNhema. Ng'anga haiverenge Bible. Saka tikaona uyo asikaverengewo Bible. Ing'anga. Ng'anga inosvikirwa nemudzimu. Kana yakuda kuprofita, kana isiri kuprofita haisvikirwi. Inenge iri normal. Inoti ndakusvikirwa nasekuru. Zvakuita ko uyu tomuzwa akakuti ndosvikirwa nechinondisvikirawo ndiprofita. Ing'anga. Bozi nguva yatinomuona asiri kusvikirwa is a normal person. Zvinongoitawo ng'anga. Ng'anga dzinoenda makomo, ng'anga dzinoti kana dzikapedza kuprofita, dzikakuprofita zvadzakuudza dzinokupa chinhu chine mhiko kuti shandisa so. Tikaona zvichiitwa futi nauyu achiti achiendesa vanhu makomo, achiti kana apedza kukushandira anokupa chinhu chine mhiko, tasangana nemuprofita weNhema. That's how we test. Bible kuti allow us to test. That's first thing. Then there are many tests. Also here, Bible rinotaura kuti vaprofita weNhema they preach his prosperity gospel. Let's read that. Aiwa ndozvinoitwa nemuprofita weNhema. Hatiparidze prosperity gospel, we preach everlasting gospel. The gospel of the kingdom. So let's read muprofita weNhema. Vhangeri rake anoti chii? Jeremiah 23 inotaura zvinoitwa nemuprofita weNhema. Teererai munzwe, muprofita weNhema anotodzidzisa. Panguva yaJeremiah vaprofita weNhema vanga vakawanda. Musoro wenyaya kuti uri ipapo muBhaibheri rangu rishona kwanzi vaprofita weNhema vanotukwa. Inzwai zvaiprofitwa panapa. Jeremiah 23 verse 16,
kusvika verse 17 inoti panapa zvanzi naJehovha wahondo, regai kuteerera mashoko avaprofita vanokuprofitirai, vanokudzidzisai zvisina maturo. Vanotaura zvavakaona pamwoyo yavo, zvisati zviri zvinobuda muromo waJehovha. Verse 17, vanoramba vachiti kuna anondizvidza, Jehovha akati muchava nerugare. Rugare. No poverty will follow you after this night. No disappointment. The Lord is saying you are going to prosper. Jehovah akati muchava nerugare. We have seen many people vachitengeswa zvidhina vachinzoti vagarike. We have seen many people vachipiwa machira vachinzi unongopukuta mota ugarike. That's the gospel of false prophets. Okay. Vanongopromota prosperity. Okay. And because people they take advantage kuti vanhu vanenge vari in poverty. So that's how prophets, false prophets. Again, takaona vaprofit vanhu vachinzi muchaita gold, vachibatiswa zvakawanda zvakaitika. Vachati hanzi vanhu vacho vanenge vachinzi muchaita rugare, vanhu vanondizvidza dzimwe dzitori mbavha nemhombwe nevaroyi, asi vanenge vachingopromiswa kuti muchava nerugare. Ndo zvinoita nawaprofita. Yabva ina mberi bvati uye kune mumwe nemumwe anofamba neukukutu hwemwoyo mupride, vanoti hakuna chakaipa chichakuwira. No disappointments. There's going to be you see, that's how they do. Ende kuti utende verse 31 inotaura zvavanoita. Tarira ndo zvinotaura Jehovha, handina kukama navaprofita vanorira nendimi vachiti ndiye unodaro. Vanobva vapinza matangisa atakabvodzaya Jumadai mistrona mukati mokuyera gi. Iwo bva wazvatangisa wakutuka. Verse 31 ndiri vanobva varira nendimi dzavo woti Mwari ndiye ari kutaura, we are in spirit. False prophets. Pandoda mbokubata ipapo. Chendai munotiverengera verse 34. Verengere verse 34. Pa same chapter. Yes. Noti kana ari muprofita kana muprista kana vanhu kana vachiti chirevo chaJehovha ndicharova munhu uyu neimba yake. Sei Mwari asingavarovi vana? No, vanorowa. Because ndikuda kubata tikaenda kuna Job futi. Job anotombotaura nyaya iyo, Job 21. Kuti vana ava vakava vanondosvika pakufa, upenyu hwavo hutofamba zvakanaka. No. You need to understand. Kuti purpose yemuprofita vhesi inoti ndinomusimudza pakati penyu kuti ndikuedzei kana muchida kuteerera Jehovha. Saka a false prophet is allowed to rise so that Israel must be put on test. Saka ndo test yako, because vaprofita vanokudzidzisa kuti walk by sight. Iyo vhesi ichiti we walk by faith. The just shall live by faith. But I want you also to notice kuti muprofita weNhema anoitei. Verse 14 inotaura zvimwe zvinoitwa nemuprofita weNhema. Inoti kuvaprofita weNhema ndakaona chinhu chinonyangadza, vanoita upombwe. Saka Jesu achiti muchawaziva nezvibereko zvavo. Muprofita weNhema imhombwe. Unomuona nepfambi nechi, ukangoona prophet anoita associate himself nevakadzi nechi achionekwa mabhawa achita sei, is a false prophet. And check around, we have many of these people who carries the title of prophet. Vachirasika. Imhombwe. Anda upombwe. Bible inoti mukadzi mumwe nemurume mumwe chete unozorana vakadzi 10 ngemuteme 10. And ma prophets eNhema anoita upombwe. Vakadzi 20. Vamwe ndo vatinonzwa vanodanitwa natudiki vachikumba. These are false prophets. Bible rati let us test them. We are using the Bible. Atina munhu tiri kutuka pana. Tiri kushandisa Bible. Mabvunza imimi takuudzai kuti Bible rinoti test. We are testing. Riri kuti muprofita weNhema anoita upombwe. So why you uchimudefend? Muprofita weNhema ane dzidziso dzenhema dzinopofadza pfungwa. Because inhume yaSatani. I want also to read up. Inoti iye anosimbisa maoko iye anoita zvakaipa. Okay. Ndochimwe chinhu muprofita weNhema anosimbisa maoko emunhu anoita zvakaipa. Hakudziuri. Aiwa, hakudziurika. Kana utori muroyi anokuti pamberi nokuroya. Okay. Muprofita weNhema anosimbisa uda kutoba. Anoya kubetsera kuti usasungwa. Ndizvoenda muprofita weNhema. Saka gombara vanenge vachiona ndere kuti ngatisimbise. Katiri kuti ndo zvavangaite sei. They use fear. Because Satani ndo master game yake iyoyo. Saka vhesi chiti kana vari vanotya kudenga vanenge vasiko. Revelation. Indiri kunze ndokunembwa nembavha nevaroyi nevanotya. Ukaverenga verse inoti God has not given us the spirit of fear but of a sound mind. False prophets vanosimbisa maoko anoita zvakaipa.
vanoita upombwe igame ravo. Saka Jesu achiti check zvibereko zvavo. And vakachimaster chigame chacho. Check zvibereko zvavo. Saka it's very important also. Chimwe chinhu panapa ndinoda kuti tiverenge muprofita weNhema zvaanoita. Because there are a lot of things. 1 John chapter 4 inotaura dzimwe pfungwa dzatogona kushare zuva ranhasi. But ndinoda kuti muri kubata here kuti how do we test the spirit? We use the Bible. Inotaura panapa inoti verse 2 kandanga paverse 1 ya1 John inoti vadikana musatenda mweya yose asi edzai mweya muone kana yakabva kuna Mwari nekuti vaprofita vazhinji venhema vabudira munyika. Verse 2 inoti ndizvo zvamunoziva nazvo mweya waMwari. Mweya umwe nomumwe unopupura kuti Jesu Kristu akauya munyama ndowaMwari. Mweya umwe nomumwe usingapupuri Jesu hauzi waMwari. Iwo ndiwo andikristu wamakanzwa kuti unouya nazvino watova panyika. Mweya unofanira kunge uchipupura uchinongedzera vanhu kuna Christ. They must point, everyone must follow Christ. Unofanira kuita mwana waKristu. Ukaanzwa waunzi mwana waprofeti, mwana wapa uchinongedzerwa kumunhu. Patoita challenge. Prophet points pinozada kutaura Bible kutanga kuti muprofita anofanira kunongedzera vanhu kuna Kristu. Ukanzwa wakuteera Johani hauchateere Kristu. Patoita challenge. Because ngatiboverenge Johani wacho kuti paakaona Kristu akati chi. And mubhuku raJohn tikushandisa Bible ndio rinotungamirira. Yes. Right, John pana bozi vanhu iko zvinonzi teerai Johani. Teerai ani amene ana Paulo. Ngatimunzwe pana verse pana. Johani akaona Jesu ndiye akamubhabhatidza mhiri kwegungwa. Ngatinzwe zvakataura pana. Inoti pana pa verse 35 ya John chapter 1 verse 35 inoti amangwana zve Johani akaona Jesu amire nevadzidzi vake vaviri akatarisa Jesu achifamba akati tarirai gwayana raMwari. Verse 37 iyo vadzidzi vaviri vakamunzwa achitaura vakateera Jesu. Vakasiya Johani. Vakasiya Johani. Vakati saka imi chande poinda kugwayana raMwari kune wamaireva. You see, verse ukadzokera na 1 John chapter 4 verse number 5 inoti ivo ndevenyika. Ndaizvo vanotaura zvemunyika nenyika inovanzwa. False prophets vanhu venyika vanotaura zvenyika nenyika yacho inovanzwa. They speak things of the world. Bora, Manchester icharwa Chelsea, what is that to do? Zvine basa rezvaitika but ndezvenyika ka hazvi edify the church. The church must be prepared. Ine mabattles ari mberi kwayo emweya. Because verse John 4:24 inoti Mwari ndimweya. God is spirit. Vanomunamata mweya. Bora rine chine spirituality yedu. Whether zvaitika Dynamos yazowina ikarohwa Highlanders saka zvinondiedify pachi. So be careful nevaprofita weNhema. Yes. Tisatapeta chirongwa. Toda kuti mumboti explainera Revelations 16 verse 13. Okay. Inotaura futi vaprofita veNhema. But yanyanya kuemphasize kuti unclean spirits. Yes. In the mouth of a false prophet. Tell me wanna say man unclean spirits. Yes, I think it's important also to notice kuti bhuku raRevelation riri kutaura mweya yetsvina mitatu ichabata basa mazuva ekupedzisira yakaita sematafi. Mweya yetsvina yakaonekwa ichibva kudepartment raSatan in the book of Revelation. Ichitumwa ende inonzi ndio mweya yakaipa inoita zviratidzo. It performs miracles. Because chaona chikunyanya kuti munetseke nenyaya inyaya yekuti pane mapipi aripo. Ndakuudza kuti pataverenga vhesi Simon paJerusalem paSamaria akaita mapipi vanhu vakati munhu waMwari. Iyo iri ng'anga. Saka ukaona because ndio yataiti miracle deception hiyo. Satan is going to use that. He's going to master the game by make sure kuti akuudza afembera. Achanza agara achingozviita ng'anga dzake dzaingoita izvi dzichingoprofita. Okay. You see, saka akona kuva confused. Saka mweya yetsvina iri kuonekwa yakaita sedafi. Dafi rine noise. That's another religion takasitaura pakataura nyematongues. Noise. Dafi rinoziva nguva yekuapia. Rinombohibernate. Iko zvino matafi hakusi kunaya hazvirota hako. Unozwanzwa kana kwanaya. Saka they appear
right time anofambira netime time payaka dafi rine night vision iri better so when there's too much darkness you're going to see this evil spirit working saka uchiona Matthew 24 inotaura kuti isati taura vaprofita nemene utanga yataura crisis kuchava nehosha nenzara nekundengeka kwenyika nehondo saka vaprofita nemanomuka mutime of crisis saka uchiona muno muzimbabwe akawanda there's too much crisis here in Zimbabwe vanhu vanotambudzika unoziva kuti musouthern Africa nyika yagadzira vaprofita vazhinji iZimbabwe vanhu vazhinji vari kuprofita muSouth Africa Mozambique Botswana kupi vaprofita vese vari kuvhura maZimbabweans when there is too much crisis false prophets will rise to deceive haisi mhosva yevanhu panyama zviri kuitwa naSatan pamweya he takes advantage of crisis and he establish his kingdom and now we are in this mess because the most confused religion on this planet is Christianity. Tasaone division yatina vamwe vanoverenga bhaibheri apo vamwe vane nguo tsvuku vamwe vane tema vamwe vane green vamwe vane masutu vane mabachi vamwe you see many things and if you want to see now kuti Satan are involved vamwe vacho vanotoita sai because bhaibheri rinodepicta Satan achipfeka zvinopenya that's Ezekiel 28 vamwe vacho vatonatsobuda pachena nekupfeka zvinopenya kuti the spirit is coming from the devil is using this man. So kana uri panyama you never understand saka mweya tsvina iri kuonekwa yakaita sematafi denga rikuti dzidza dafi richava nepower kana rima rawanda ende dafi rinofambira nenguwa Satan anaziva kuti washoma wada kuenda kunganga iko zvinezvi saka nganga dzakuita zvokunamata but it's the same thing ukaenda kunganga ine chunyu chemafuta anointing oil nganga iriko mukachunu kusvika dendeso iko zvinezvi tinoona vamwe vane matende ya inganga dzechirungu nganga ine mabhengoro inosungira mabhengos nganga tiri kuona nganga dzechirungu dzakuisawo mabhengo munoparara vhesi inoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo vanhu vese vanoda kuti nharo vachimira havaverenge bhaibheri futi taitika mabhengo ndekuti dzivirira aiwa inganga yada kudzivirirai but the power is not coming from God. We said zvine chekuita nespirit ndisaka chinzi muprofita weNhema chiri kunzi nhema ispirit it's a deceiving spirit in the false prophet vakawanda vacho vanoshandiswa nemweya wavo vatozvizivi kuti mweya uri kuvashandisa ndewenhema vatori convinced kuti vanoratidzwa naMwari vanotobetserwa kuti vaone kuti pane mweya wakaipa wakapinda mavari vasingazvizivi vakafunga kuti chipo chabva kuna Mwari ndisaka uchiona vakaona noprofita wacho vanotonzi munoshayira wina rinotsipikwa kuti tichita rechechi saka uchiona mwe akabva ari ng'anga akasvika kumachechi mamwe anobva anzi akuprofita saka tiri kuti kune vanhu vari confused munyaya iyi they need help so that they get proper understanding on the subject toitawo vamwe vanongomhanya kudefenda nekuti vanodya navaprofita venhema vhesi inotaura kuti avabatire Ishe Jesu Kristu asi dumbu rawo vanobatira dumbu rawo saka vanodya navaprofita venhema ndo vanomira navaprofita venhema futi vachiti aya musadaro because vanoziva kuti masses will fall into destruction if they don't open their eyes. Bhuku iri riri very important when it comes to that subject. Ina hatina, and you see what as we close, hatina zita remunhu rataura but pane vatoona kuti ninga abatwa patiri kuita subject iyoyi munhu aita follow ngaatarise kuti ningi anopabuda here pana vatoona kuti panotorwa zita asi ningi apa apabatwa. That's how it happens because tinotaura kuno tisina zita remunhu ratataura but iwe sanonzi prophet akamira tikamubveta so mune muchiona kuti uyu asiriyo uyu asiriyo uyu asiriyo uyu anomirawo. So let's test the prophet. Tapabata ndobva ndanzwisisa Matthew 24 verse 24. Yes. Inotaura kuti they shall rise false prophets. And also it's important kuziva kuti maprophets paaipinda muvision aipinda sei. Vana Daniel waiti ndaita sendakafa. Vana John waiti ndaita sendakafa. Ngirozi paimushanyira achidamburadza aidona pasi oita seakafa. Iwo uzosundwa nengirozi onzisimuka aisafema. But wemazoona anenge achiti the Lord is saying to me achimhanya nenyadhese. There's difference. They are even, if it were,
as they would deceive even the very elect. Vachatsautsa even vakatsanangurwa because havana kutenda. You know, Jesu anoti muchavaziva nezvibereko zvavo. Ukadyara muti nhasi haubereki mangwana. Jesu anoti give them time, you see their fruits. Vanopiwa nguva because muti wadyarwa. Ndingati vape nguva tichavaona vakumanifesta. Toziva kuti zvaaita pakutanga handizvo zvaakuita iko zvino. This is a false prophet. Even to preachers, principle yaishande kuvaprofita bedzi. Chero vaparidzi ngavapiwe nguva. Munozomuona nezvibereko zvake kuti haana kutumwa naMwari. Chero maevangelist ngaapiwe nguva. Kana akatumwa naMwari tichazviona mukufamba kunoita nguva. Everyone must give in a time. Even my elders. Mupei nguva. Muti wadyarwa tichaona kana wane zvibereko. Check the fruit. The fruit of the spirit ichaonekwa. The fruit of the flesh, the last of ichaonekwa. You see, so let's take time to watch these so-called prophets, and we shall be saved. Amen. Tinotenda. Mara basa munhu wa Mwari. Tatenda mukoma. Yashadzikuwandirei pamusoro penyu. God bless you. Amen. Wonderful.